What? That's why. That's why. That's why. All right. Shitanga. Tete vangu vanonzi saka zvanga karohwa kwanyama pakaitika dambudziko rekuti kumusha kwedu vazukuru vangu acha tete vakasiya mwana mukomana mumwe chete kumba. Mwana mukomana iye ane vana vakewo, saka vana vakewo ndo vari kushayika. Sofa iye akashayika, pakashayika vakomana vaviri. Pakashayika mukomana wechituu ndo pakanzi nasabhuku wedu anozisabhuku mutsokore. Izvi zvinenge zvanyanya. Toda mafiro ari kuita vana ava handisi kuvanzwisisa. Toda kupai mupurisa wangu mufambe munonzwa kuti chii chiri kunetsa mumhuri menyu. Saka takabva taenda nemupurisa wamambo tobva tanoudzwa kuti mumusha menyu mune mukwasha wenyu arimo ane mhosva yake yaari kurwa yakakanganisirwa nepatete venyu kwavanga vakaroorwa. Mukwasha wenyu anonzi Nyama. Saka anoda kuripa. Tobva taudza sabhuku ndo zvataudzwa. Saka kana zviri izvo chiendai munosangana nevanhu vekwanyambo vacho, endai munoona vanhu vekwanyambo mutaure navo. Kana zvichiita kuti muripe muri muhamangoripa nyaya yacho ibve yangodini ibve yangopera. Saka ndakafamba umwe musi ndobva taenda kunonzi kwakatsenga ndo kuna Ananyambo. Pandasvika ndasangana navanyambo vari apa tikakurukura ndikavaudza nyaya yangu semamiriro yakaita. Yainzi mhosva ngechii? Mhosva yakaita tete ndeyekuti ivo vanyambo vakanga vari driver pavanga vachishanda makore acho, vakanga vaine bhotoro ravo remushonga wanga vainawo. Mushonga iwoyo pakafa vanyambo tete vangu vaiuziva, asi havana kuzoudzora kumhuri yekwanyama. Vakabva vangoti muridzi wemushonga zvaafa, vakabva vangorasa mushonga wacho. Saka ndiyo mhosva yavanonzi wakaenda nezvinhu zvangu. Maybe mufi pamwe anogona kufunga kuti mushonga wayo pamwe uri kutosenza tikutoita mari nawo kumusha ukati pane zvitongoitikawo. Asi ndo dambudziko ratinaro rekuti munhu ari kuda Nyambo ari kuda zvinhu zvake mukati memhuri yangu inini. Isusu mushonga wayo hatina, saka munoripa. Ndosaka takazouya takukurukura nevanhu vekwanyama. Ndobva ndaona vanyamba ava ndakasvika varipo vanga vasina munhu wanga vainaye. Ndikataura navo, vakazouyawo mai ndikataura, asi chinhu chavakanditsanangurira ndechekuti munhu uyu wamuri kutaura kuti anga aine mushonga munhu ainamata. Nesuwo panapa ndo nhengereke zvaakatosiya akatirayirawo, isuwo tinoenda kuchechi atiiti zvechivanhu. Saka nyaya yako hatina vatikwanisi kukubatsira ba nekuti isusu tiri vanhu vechitendero, zvava kutaura izvi ndezvechivanhu. Ndizvo hazvo vanyamba, asi neniwo panapa kuchechi kwangu nditoriwo mudhikoni ndotoendawo kuchechi, asi ndakandobatwawo ndiri padare. Ndikatobatwawo ndedare rikanzi ndifamba nevazukuru vako. Saka izvi zvekuchechi zvindama ndichaenda hangu, asi regai ndigadzise nyaya iri kunetsa vana.
ndosaka maona ndiri kundau yandichiti dare ritibatsirewo kuti yananisawo noumwe wangu nyambo nekuti mhuri yangu zvikwazo zviri kupera. Pamakafamba pane zvakatarwa here kuti munofanira kundoripa zvakati kana kuti zvakanzi kana maungana dare rochitanga kuenda mberi? Zvekuripa zvinofana kuripa zvakataurwa. Zvakanzi chii? Pakanzi panodiwa mbudzi 2 nehari 4 dzedoro nehuku. Muzukuru pane chimwe chatasiya nejira rewaiti huku ngani? Huku ijongwe 1 $10 US $10 US. Mati mbudzi ngani? Mbudzi 2. Jongwe 1. Jira rewaiti. How many meters? No, meters is here. But nasema takatenga 1 meter. Madoro mangani? Madoro 4. Hari dzedoro 4. Nejongwe 1 $10 US nejira white akataura kuti alright. Iyo iri kutaurwa nyambo munoti chiinaro riri kutaurwa? Kutaurwa inini handisikumbomira kunaro kuti baba wangu inini notara makasimizva kukwada vanichibarwa wakandisiya ndichipinda muchechi kusvika ndisvike pandiri baba wangu wakafa 1975 iwo wakazouya kumusha kwangu uko 2022 anchaziva yangu Detroit wakasvika kumusha vachitaura nyaya iyo ndikati inini mungadai musina kusvika panapa nekuti mhuri yacho yakakura vamwe hapo ndaida kumbotanga tagara pasi tichitaurirana nyaya yenyu mukutaura nyaya nekuti baba wangu wanga waine mushonga ine handizviziva handambowanzwa vachitaura nyaya yemushonga yekuti mushonga yendinawo. Asi bhaibheri rinotaura kuti gadzira akaundiripa zvekwakasari kuna kasari. Zvirova kuti munhu ane mishonga haangakutaurira, hapana angafamba achiridza bhero kuti ndine mishonga here. Vazhinji mumachechi umu ndiwo akaromba zvekuti dhu achitendera kuhwana nechechi. Saka izvo haungarambiri munhu. Iyo wadare munoti chii? Apo nguva fambiswa padare kwamambo wakongo hapana chambonyangadza kwambochitaura bai chanyangadza hapana nguva idiberi kamambo ichokwadi zvaari kutaura makosa awe ari kutaura saizvozvo zvinoitika. Saka kunzeve kwekuti sezvimaona zvichibatwa pane zvinonge zvakatonyangara ngokuti wazhinji vamwe vaitora stick yematches inozondosvika yachaa chimwe chinhu chakura wachibva nacho wachidiridza maruva achidza achidira nemukaka kunzi wakachena asi unonge wanga uri urombo. Saka zvikuno mambo nemhuri newemachechi tine vanotibatsira zvamauya kwamambo maposa aita vauya kwamambo. Mambo ndiye muridzi wenyika yacho. Saka kuti zvichiona kuonekuiswa pachena kuti ngezvipi tikareka kuta Anatezvara vanhu vachitiwo mhuri angayaza kusvikira kwandiri mhuri yakakura takawanda anoziva wani mhuri yavandiri ndivo vane vachiri kungotenderera nenyaya yemudare mavo kana kuti vachiiramba zvachose
mubvunzo ndodaira kuuya kwamaita mudare muruda kuti nyaya ibatsirwe handiti sandizvo here kuti muruda kuti nyaya mubatsirwe aiwa mafungiro akanga ari kuita pekutanga ndo mafungiro akanga ari kufunga kuti baba vangu wanga vari mukuru wechechi wakandisiyawo ndiri muchechi izvi handisandadi munhu wese anozviita ari kukahadzika kuti ko zvabva nepi saka idare nhau dzinoitika pamatare akadari izvi ungade kuti uri muchechi asi bhaibheri racho rinokutendera machechi mazhinji anotota kuti chimboenda undogadzirisa wozouya hako wodi wonamata wamboona kuti zviro zviri kudii nekuti ukanamata uine matambudziko ende kazhinji chinoitika kana munhu auya kukupirai kudari izvi imi moramba manje kugamuchira zvinhu zvaaroda kuripirwa munotoona kuti awanosununguka zvoya zvokudii zvokunetsai imimi zviro zvinoitika zvakawanda tine maexamples akawanda ezvinhu zvakadaro saka ndinoona kuti wabvuma kuti wauye wabatsirika asi samambo hatingati isusu zviro zvauya nemunhu tongozvigamuchira uye semhuri yangu tinochiendesa kunana chiremba wedu tonzwa kuti dare iri rakafanana here so that tizive kuti kana taakuvabatsira tobva tavabatsira zviro zvisingazondowanetsi mangwana saka maka izvozvizvi moenda pana chirembani okay pana chirembani Makwira endai kuna chiremba Makwira andopinde mudare iri tonzwa kuti anoti chionaro then wodzoka tobva tazopedza chidare iri handiti hatingagamuchiri zvamuri kuita nekuti chinoita tikangogamuchira pamwe tondoita izvozvo toona dambudziko iro risina kupera moti makauya kuna mambo dambudziko redu harina kupera indawa mambo akatinyepera saka toda kuti rizadzikiswe kana richibuda rakadaro torigamuchira rakadaro kana paine maonero arinoita toona kuti tingafambe sei handiti endai Mukwasha hatidai kuenda kunanga kana kuvaundisvika vazhinji aziti munotibatsira sei pa right mumwe muadventist mukati memadventist hazvirevi kuti vese varipiwa mune vamwe varimo simudzaizwe kusaka vazivo vavaziva nokushaikira vanokonzerai kuti mutoende iko kuti inobeka shiri achiri achanganditanzwa musharukwa achibvunza kuti isi tinoita nezvechechi vazhinji vari kuhwanda nechechi vasingagadzise maproblems emusha saka taikumbira kuti vanhu vanongonzwawo hapana chavo chavanotorerwa kana chavanobatwa kana kuti vanopa n'anga vongoteerera pane kuti tingagadzire chiemo chavo chekuti vangavhande nechechi Ngozi inoziya here kuti muadventist murura kuti kuadventist hapana anofane Ngozi iyo hatizvidairi izvozvo todaira kuti izvo rufu runonzwa naMwari kana munhu ati nguva yake yakwana yadini yakwana asangotingodzekesa kuti izvo atingoramba kuti izvo mataatata atingodzekeserana kuti zvekutaura kwaita uyo asi izvo akakurira musisavada akasiyiwa ari musisavada saka nhasi manje kuti azonzi aende kungakugoma kutaura zvinenge zvakuda kuti tipikisanei nechitendero chani nechitendero chake ndakubvunzai kuti Ngozi haiurayi here maadvendi hamuna kupindura mubvunzo iwoyo
bhaibheri rinotaura kuti kana uri muroma unoita zvinoitwa nechi sandizvo zvinotaura bhaibheri uri wachitaura kuti kana uchigara munyika yewaroma unoita zvechi kaenda kuwaroma hazviri kuti uri muroma muchechi. When you are in Rome vari kureva kuti kana uri muchechi here sazvo zviri kutaura bhaibheri. Touya kuti iwewo uri murungu here. Tati iwe harina kuti wamwe uri chii uri munhu mutema achaya zere shaka haubatwi hauna dzinza. Alright. Shaka kana uri kutaura kana usimuka vari kure simuka hatikuoneiwo nhasi tine chipi mbuya Meri ava wachigara mumushamanyama waitaura zvese kwandiri wanga wakasununguka wane zvimwe zvawaitonditaurira zvakasiya waita kumusha kwawo mbuya Meri saka ipapa apa pakakutaurwa apa mbuya Meri musowafa murume wavo ungadai vakataura murora zvinhu zvazvinate kana kuti vana vavo hama dzavo zvinhu zvazvini hatadzi yako musi waenda kumusha kwake Meri ungadai akasiya akapa vana vacho kuti zvinhu zvababa wenyu haana kusiya akadina nazvo ndekuti dai akatitaurira ka dzimwe nyaya akanditaurira ndakamutaurira iwo chwachwa kuti zvaitaura tete wake baba wevana vari kufa akanditaurira inini Meri akati ndakanzwa shungu kuti andipamire achibhandira sei hanzi ndichibva ndaenda pamuchavo ndichibva ndadini ndichibva ndaaga muchavo achibva abuda kudai pakirazi hanzi ndikati muchavo akabvunza kuti uda ndimite sei hanzi ndikati handisikuda kuti muurayi asi ndiri kuda kuti aite rombe remamwe marombe ndekuti andidini andikanganisira mai wangu wanga nditupa kuti wakuha pamiri muri kuona saka zvadaro murume akamugadzira zvedi akatoita rombe sematauriro aita iye Meri wacho muri kuona saka mbuya Meri kwandiri wanga wakasununguka kunditaurira sikireti dzawo dzese asi iyi sikireti iyi inoiti kuda kuti ungadai wakandiudza semunhu anga akasununguka kutaura muri right ipapo ko mushonga wekuti wakangwa ine mushonga wekubasa nemurume wako wakakutaurira here ndiwo zvandiri kutaura kuti dai anga ainawo ungadai akatisvitsira kuwana wacho kuti ndakuenda kazhinji ndo zvatinoziva panhamuke munhu anosiya apa wana wacho zvindaukani zvimwe zvoiswa munhu pane mwana here apa Meri anga ine mwana here mumba menyu shaka aigosiyirani saka isusu taata akufunga kuti zvaenda kumusha kwake da akuite zvekumusha kwake kwete zvepanyama saka mazuva acho awandisa 40 years ndo zvinoita ngozi kana 100 years inodii inomuka. That's why zvichinzi ngozi hairowi handiti zviro zvatiri kuda kuti tione kuti ichokwadi here ichocho handiti saka hatikatauri zvemunhu kuti munhu wese anofamba achifugura hapwa yake zvese pane munhu izvo zvichimupa mari handiti pamwe tichitaura kudari izvi pamwe murume wenyu anokwanisa kunge mundewe murume wenyu pamwe anokwanisa kunge aitori nemishonga yaasingakutauriri imimi asi muri mukadzi nemurume munozviziva here kuti zvinoitika munozviziva here kuti zvinoitika izvozvo tati munozviziva here kuti zvinoitika murume wenyu uyu anokwanisa kunge atori newo akaita girlfriend anokutaura here kuti ne girlfriend chaiyo tatiti nekutaura kwenyu kuita girlfriend chaiyo anokutaurira here tozviziva kamuSDA mune chihure chakawandisa anokurataurira here uyu kuti ndine girlfriend asi muri kurara mugumbezi
Saka haungatauri kuti iwewe senge uri Mwari wekuti ndakataurwa zvese. Matotaura zvese, matotaura kuti akandipedzera zvese. Uri Mwari here unotaurwa zvese zvemunhu? 100%. So ngatitaure mashoko mamwe anotibatsira kuti tibatsirane. Bhaibheri rinoti iro pangozi, amini kugadzira ngozi uiripa. Hazvina mhosva kuti unopinda chechi ipi kana mumusha menyu muine ngozi. Ngozi iyoyo inotofanira kuti idini iripwe. Zviri panapa nezvekudari izvi kuti kana awakafamba, there's no smoke without fire. Kana wakafamba wachindori ndozviri, ndosaka wadaidza vanhu vekwani vekwanyambo. Imi mune makagara henyu mese, mune makagara mupindimo, muchataurirwa zviri mumusha imomo zvengozi iyoyo iri kunetsa, nekuti chikunonzi ngozi ichi hachina kurarapa, chakamuka ndo chaita kuti mukomana uyu munhu auye, nekuti chiri kutonetsa munhu chiri kuhaunda. Right? Hakuna pachinonzi icho kuti munoda kugadzirisa pachenyu, hadzigadzirika. Yes, munova imimi musiya ngozi iyo iripo ichipera ichikukuwadzai. Inini ndini mambo ndokwanisa kutaura kuti right, chiendai vanhu vekwanyambo, imimi ndakusunungurai. Ngozi iyoyo yamusha menyu munozoenda kupi? Imi muri kuti mubhaibheri hamuna ngozi, rufuniro rwaMwari. Undozvihenga kuti rufuniro rwaMwari. Mwari, vanhu tinoita misinterpret Mwari zvaari. Mwari akapa donga munhu kuti unozvidhisaidhira, kana rufu rwako unozvidhisaidhira ndiwe. Iwewe wonzi nemadhokta usadye zvakati zvakati, iwe enda undodya wofa, woti aiwa Mwari anga achida kuti ndife. Munhu ane HIV uyu, iwe undorara naye woti aiwa Mwari akanga anditi ndichafa musi wakati. Wrong interpretation iyoyo. Rufu harusi rwaMwari, ngerwedonga munhu. Ndiwe unozvigadzirira. Zvauri kutofamba uri kudya, uri kudii, uchiita ndo zvichakonzera kuti uzondofe. Shaka Mwari apindira papi ipapo. Right. Chonisambisa chiri waitaura namata chakanda tesesera mata ndiri pastor wechichirizire vananamata wazhinji wacho ndotozviva ndobatwa sadozvorishandisa tesese tonamata kunaka ndokunamata ndoti kuenda kuchechi imwenda kuchechi hamunamati tesese tonamata endai unozvizwire unobudobereka kuzvizviswa hana right. Chitaura ke kupedzisira vanhu tiite batite zvimwe Matai anotongwa dzimhosva ari pamutemo wehurumende. Kusaka kana waukwa munhu mudai, everyone is bounded by the law. Yekuti atongwe zvinoda hurumende, no matter what kind of a Christian you are, unotombotanga waita zvinoda hurumende. Kusaka represent hurumende tinayo ikanga yakutaurira kuti enda kwakati ucheneswe ugona mata wakachena, haina kushaisha mkuzwa. Nemimiwo imimi kana pasina chemuinacho makachena, you're not afraid to go there. Okay, saka ngatisimukei toenda todzoka kuti tibatsirane. Ndo saka tichinzi traditional code, tinoita zvemadzinza, zvemadzitateguru edu, zvemadzisekuru edu. Hatitongi munomu Roman Dutch law kwete, inoti hakuna witchcraft, eti iwo aine word rinoti witchcraft. Right, ngatisimukei tinodzoka. Wewe wakati wanda ule
Oh, no, it's okay. No, it's okay. All right. Right. Enda kusiri kuchini mwede kwa satwaya na nyama. Chiremba tsanangura kuti mhuri dzakasiyana. Asi nyaya iripo ndemurikadzi akanga ine batabatwa vanga ainawo. Saka kubatwa uhu hwakatsakatikira musha kwanga akarohwa. Saka ndo mhepo yakusimuka. Asi kubatwa uhu akahuwana vari pamwe chete nemurume wake. Zvakarakika nokuti zvakagara wakadi vanaka. Saka vari kuti chiremba vari kuti mhepo iyi ibve, iyo nzombe mbiri idzi dzinofanira kuti dzibatane, mhepo iyoyo yobva, asi kuti mhepo iyi tinozonoira akati aenda kumusha wakazoshayikira mukadzi vane vamwe vasiri pamwe chete nemurume. Saka ndiko zvakava chiremba. Zvirava kuti chiremba anoda kuti atosimuke kuenda ikoko Kuchipinge. Kuchipinge mhambi dzimai akazoshaikira kuchipinge. iri kutaurwa dare. Tombotanga iyo munoti chii mabva kwachiremba tisati taendesa kudare. Zvakusiyana hazvo asi chero ini handina zvandoko kana ndangamboti timbotsvaga pamwe pechitu. Saka handina kuzoziva kuti chinguro changu chabvuma here kana kuti hatina kubvuma. Tokuendesai. Pane umwe chiremba here? Endai waende kune umwe chiremba nekuti toda kuti wadi wadzigutsikane, nekuti chatisingadi isusu nhau yekuuya ichitaurwa kuti yatotaurwa mutongo wekuti bhadharai zvakati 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 zvakati. To vanhu vobhadhara izvozvo zvisiri izvo, nekuti mimba muda kuti zvirerutswe mazvono hawapo movabhadhara zviro zvisingakodzeri kuti wadi vanga vachibhadharwa saizvozvo. Saka tinoda kutoti tiite maprocesses ekuti tione iwo achionawo imimi mese togutsikana kuti chi ndo zviri kudiwa. Saka process iyoyo hatikotambiri chete kuti tidi, uye kana tatambira kune maprocesses anotoitwa kuti mweya iwowo uzorore. Hazvizvi ungototambidzana senge maswitsi, hapana zvinenge zvaitwa zvakare. Saka nhau idzodzo to protect them kuti vasangotambire zvinhu semaswitsi, nekuti wakatambira zvinhu semaswitsi ngozi iyo mune muri kuarasirira. Handiti number 1 wakaregera futi kuti zvifambiswe negwara razvo, vanenge vari kutambira futi chingozi iyo imi mune mati magezera. Number 2, saka zvinotoda kuti tifambe tiri pamwe chete, zvobuda zvakanaka, zvochibhadharwa, kana riri doro rinobikwa robikwa, roitwa saizvozvo. Saka hazvisi zviro zvekuti zvinongotambirwa semaswitsi sekuya kwamaita motongowati maakutoapa wakatongwara wakati aiwa izvo hazvitingazvitambire gateni kuna mambo, nekuti dai wakatambira wega wanga rutotambira Ngozi mumusha mavo yama muri kuya kurasirira. Saka zvinoda kuti tichenjerere mafambiro azvo. Enda nawo kuna umwe chiremba ndiye akundobvisa anenge achibvisa, imi chekuteerera chete.
Sara munotongopa judgment iyo kana mukaenda yenyu mongosiyayo. Kana Chakanyorwa zvakanaka nyacho. Endai netinesa judgment. Inya huru chaiyo. Nisa judgment. Nuresi kushata kwa. All right. Basa. Right. Pamusoro changamira taita kusilveshuru kechipiri nemhuri yanyambo nasachwada chiremba atsanangura kuti pane mhepo iripo yechikadzi asi mhepo iyi mukadzi uyu anga akaromba asi akaromba pamwe chete nemurume wake akaromba pamwe chete mukadzi akazoenda akanofira musha kwake saka akusimudza mhepo asi mhepo iyi inogona kushungurudza musha kwemukadzi ukaramba wakanyara saka chiremba atsanangura kuti vanofanira kubatana mhuri idzi kuti mhepo iyoyo ibve asi zvinoitirwa musha wakazozvitsvagira mukadzi sezvakutaurwa nachiremba kutanga mazoenda kwani taenda kuna madhuni wamachumamwaka. All right. So rangobuda dare rimwe chete kuti ushekereketwa kwakaitwa nevanhu vairi and zvinoda kuti zvidi zvieke nekuti patisingadi isusu kuti makatoya muine anza ipapo panoto kana imhuri yanguyo inotovha zvandinetsa kuti wangotambire zvisina kuti zvitodi nekuti panofanira kuti patozohakwe munhu iye zvototaurwa kuti panoda urobwa hwakaita sei pamwe sezvazviri kubuda tiri kunoku pamwe vari vairi vakatouraya munhu hapana anodi anyatsoziya saka inenge iri ngozi kana kuti chii saka handisi kutaurwa zvinotoda kuti muchibatane koita kuti paendwe kumusha kwenyu sekutaura kuri kuitwa vana chiremba waripo futi iwo wavo paine nhume dzavo 1 or 2 dare iroro rosimudzwa roitwa so that kana kuri kuripa paine anoripa umwe munhu pamwe rikazobuda pamwe sevanhu vakaita vari vairi pamwe rotozonzi hapana anodi zogadziriswa zvinoda kugadziriswa then matoyambuka kana paine zvinoda kuripwa zoripwa pamwe mukadzi iye pamwe akauraya hama yavo nekukanganisa kubata kwawakaita chii zvobuda pachena wachiripirwa zvinokwanirana handiri saka oenda rini kuchipinga takambotaurana kuseri ikoko vanga vati zvinoda mari yakati wandei vati vanga mumbembiri kundoita basa saka kuti futi kushanda pamwechete okay right pamombe mbiri ipapo kaunti iri mari 350 wani yoenda kuna mambo wani kuna chiremba kuti umosimuka nayo then panonge pakuzongodiwa mari yedizil kuti chiremba wacho aende kundoita basa ikoko nemapurisa saka zvinowanikwa rini motaurirana mobuda motaurirana ndichiri pano ndichitonga motaurirana tokupai nguva yakasununguka nekuti unogara kure munoyeka mombobuda motaurana next mauya nedate nemafambiro nemafambiro